Verse 2 to 15. Now Deuteronomy 6:5. Timothy 2 verse 15. Shingairai kuti uzviratidze pamberi paMwari uri munhu wakatendeka, mubati asingafaniri hake kunyadziswa, anonatsa nekururamisa shoko rezvokwadi. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Do your best to present yourself to God as one approved, a worker who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Deuteronomy. Ude Jehovah nemoyo wako, ude Jehovah Mwari wako nemoyo wako wose, nomweya wako wose, nesimba rako rose. Dzokorai panoti simba rako rose. Ude Jehovah nesimba rako rose. Maka pari kuti strength, ndichada kupadudzira manje. Pari kuti strength kana kuti simba, ndichapadudzira manje. Handei itirwa ire chirungu maverengai. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Maka futi panoti heart. Ngatidzokerei isiyei yakadaro vaverengi veshoko varopafadzwe naShe mangwanani ano. Maswera murambe muchiitirwa zvakanaka, destiny ukure zvakanaka. Ndaona uchiimbawo, handisi kuti uri leader kana kuti wanga wakamirira baba namai. Chinhu chinonzi strength kana kuti heart, pari kunzi neshoko raMwari, love the Lord with all your heart and your soul and with your strength. Pane inonzi internal strength, kozoita inonzi external strength. Varume nevakadzi vane simba havana simba rekurwa, nekuti kurwa kwakarambidzwa, it's a crime. Mukaoneka muchirwa mese munosungwa. Vakani vanotenderana neni kuti mapurisa akasvika muchirwa munosungwa, asi kana muchirwa muring mune box muchiita inonziyo fighting for money, uri a boxer ane certificate ausungwi. Pari kunzi strength, kana tichitarisa strength yemunhu nema weaknesses emunhu, hatisi kureva simba rekusimudza zvinhu, tiri kurefer to capacity to do things. Your strength, it's your capacity to do things. Ukawana zvichinzi ningi ane influence, ndo simba ratiri kutaura. Ende vanhu vanodaidzwa maringe nesimba ravo. Mboitira amen kumunhu ari padhuze newe. Ndosaka uchinzwa kana vanhu vakutaura, unonzwa kunzi anoitei. What is your strength? Your strength is your sphere of influence. What you can do, that's what your strength is. That's why muchinzwa vanhu vachiti muri kureva manhivi ticha here, vari kuti simba rake riri pauticha. Muri kureva mainhingi here, kureva kuti highest qualification yemunhu iyeye kuva mudzimai. Ndidzokorore ipapo. Yes, zvikanzi mai masuka, tataura simba ravo paumai apa kuti tine munhu anonzi mai masuka, simba rake riri paumai. Paainzi Susan, taimurifer tichiti Susan, but takazosvika musi watakati simba riri paari ragraduate.
Saka patiri kuti love your Lord with all your strength, tiri kurifeya kuma resources, tiri kurifeya kusimba rawinaro, tiri kurifeya kune zvekudya zvawinazvo, tiri kurifeya kumotikari dzako, tiri kurifeya kuvana vako, nekuti that's part of your strength. Love the Lord with all your strength. Pano include vana, pano include dzimotikari, pano include imba, pano include hembe dzenyu chaidzo dzekupfeka. That's your strength. Hatisi kureva mamuscles ekusimudza zvinhu, nekuti Mwari havasi kutsvaga vanojima, vari kutsvaga varume nevakadzi vanokonzeresa panyika yevapenyu. Varume nevakadzi vanotarisa nherera, varume nevakadzi vanoparidza vhangeri, varume nevakadzi vanovaka maareka, varume nevakadzi vanobatanidza vanhu, varume nevakadzi vanoshandisa muromo wavo zvakanaka kuunza rugare panyika. Do you know kuti muromo wako is part of your strength? Ukati pese pawataura uri kuspreya vanhu, kuno munhu kuti akatongovhura chete muromo kuno kupraise vanhu munofriza. Angovhura chete kuti wa pane pakangoita gathering chete mukaona kuti ndiani ari kutaura, vanhu kuti maiwe zvangu ari kushandisa simba rake ku the negative side. Kwete mwe munhu kuti akasvika even pamba pasina mufaro, vanhu vese vakasuwa. Hamusati mamboona kuti kune vanhu vanonzi ma-peace bringers, vanhu vanonzi ma-peacemakers, vanhu vanonzi ma-motivators, ekuti akakusvikira uchida kuzvisungirira akangokuti mamuka sei munhu waMwari, ane izwi rine nyasha rinorerutsa zvakare. Pane ndo strength yatiri kutaura nezvayo. Pari kunzi love your Lord with all your strength. Unozonzwa murume anonzi achitaura achiti ndirumbidza Mwari nezvese zviri mauri. That's your strength. Love the Lord with your strength. Mudzimai wako ngaarumbidze Mwari, mwana wako ngaarumbidze Mwari, pfuma yako ngairumbidze Mwari. Mukabvunza murume anonzi Moses ari munyika yevatorwa kuIjipita, anonzi endai sevarume munonamata kugomo, oti hatisiye kana nehwanda, kana nevana vedu nevakadzi vedu, kana takuenda pamberi paMwari tinoenda takakwana nezvinhu zvedu zvose. That's your strength. Hatisi kureva kuti mhanyai pamberi paMwari kana itai toitoi pamberi paMwari. Aiwa, tiri kuti chese chawinacho ngachirumbidze Mwari. Ukaona munhu akapuya kuchechi asati apona pastrength up, mota yake haipindwemo. Anokoshesa rata kudarika munhu akatakura mweya waMwari. Zvasikana mugare zvakanaka, musaise tsvina. Ane haasati areleasa. Kune vamwe vanhu kuti haadi Mwari nechikafu chake, anoda Mwari nezvimwe, haadi Mwari nechikafu chake. Hapakuri pakasvika vaenza, hapakuri. Because remember kuti food is your strength. Kana uriwe uri in possession, it's a strength. Because munhu akashaiwa chekudya anodi anofa. Kana akasafa anotambura. Because do you know, we must not lie. Food is one of the pleasures of life. Kana uchida kuona kuti vanhu vanosuruwara sei, ingota declare fasting. Kana vanhu vakatsanya so, masmile, they are hard to come by. Food is one of the pleasures of life. Ndoche zvimwe zvezvinhu zvinonaka panyika. Food. Iyo food yo maorange nemanachisa ane kamunakiro kawo. Iyo zvezvi pane mwe hwema wokuti mukavhurapo ukatanga kubuda so unoita ka motivation iso. Saka food is part of your strength. Ukaona waomera nayo, waomera nechinhu chakakosha. Ukaona vanhu vanonzi hagoni kuchengeta vanhu, kazhinji yeye munhu haarelisi chikafu. Ukanzwa zichinzi ningi hagoni kugara nevamwe zvakanaka, inonyanyorifeya pachikafu nepamuromo. Ndo zvinhu zvikiri zvinovhiringidza vanhu. Ukati kuskrima, ukati kunyima, ndo zvinhu zvinosudurutsa vanhu. But ukati kupa, ukati kutaura zvakanaka, zvinoattracta vanhu. So patiri kuti love your Lord with your strength. Hold on. Ndidzo serere 2 Timothy. 2 Timothy. Be diligent to present yourself approved to God. Hati momira ipapo. Be diligent. It does not come naturally. Kune vanhu vanouya kuchechi sehabit. Kune vanhu vanouya kuchechi as a protocol. You are missing something. When you go to church, bring diligence. You need to calculate your moves to church. You need to put effort when you come to church. It should not be a habit. Kuti madzibaba edu ayenda ku church. Present
yourself. Pauri kuuya kuchurch, it's not a habit, you are presenting yourself. Remember that anyone who is used in any capacity, they need to be available. For anything to happen into your life, you need to be available. One thing that men on earth and angels in heaven does is to identify people who are available. There are people who come to church as a habit. There are people who come to church to be prayed for. There are people who come to church for demons to be casted out. That's not workers of the Lord. Workers of the Lord, there are people who diligently, with diligence and commitment, they present themselves before the Lord. They should be diligent. And this dictionary is not cheaper diligence. It's a well thought of, effort given action. You must think about it. Ndino rwadziwa munhu wekuti anongomuka muswesande ongoenda asina kumbopeposa kuti what am I doing? Wakafanana nemwana ari kungoenda kuchikoro asingazivi kuti ari kuenderei nekuti itsika yekuti kana ndasvika 7 years ndoenda kuchikoro. Ende vana vakadaro ivavo vanofoira. Akaona pagerwa pangi anogerwa, akaona pane vari kutamba anotamba, akaona ari kutuka ticha anotuka. Why? Azive chaavinga. Charemera church ndeyo line rekutanga yo. Be diligent to present yourself approved to God. Tisati taenda panaweka kungova approved to God. People are coming to church for friends. People are coming to church as a habit. People are coming to church to protect their image, not to be approved. Kune varume vakadzi vandiri kutaura nawo mangwanani ano. Be approved of God. Seek him. Be diligent. Love him. Show that you love the Lord. Present your heart to the Lord. It's so difficult for people to pay tithe. It's so difficult for people to submit. It's so difficult for people to love their neighbor in church. Why? People are not seeking the Lord. Self-ego and self-respect is prevailing above the Lord. Ukanzwa munhu acharo akachinja church. Azvinei nechekuita naMwari, zvine chekuita nekuti vakandikomberedza vati kudii. Can I tell you this? The church has grown so many people who are diligent workers for the devil. They come, they enter the church, they sit in the church, they accuse brethren. But because the brethren are not ready to accept the Lord, once they are accused, they leave. Why? You are succumbing to the devil. You must know that since time of John the Baptist until now, the kingdom of God has suffered violence, and the violent shall take it by force, not at home but at church. Why? Because if you are approved of God, the devil attacks you. Ukaona uchigara mu church isina vanhu vari kukubaya, ziva kuti wapinda mu church isina Mwari. Imo mu church munomu right now as I speak, kune vatouya vasinei neramwari, vangouya kunobaya vari kumera. Paunoita appetite yekunamata, paunoita appetite yekuimba kupraise team, paunoita appetite yekupa, paunoita appetite yekuuya kuchurch, ndo panosimuka the devil workers. Remember, the ground is not with Christians. The ground is mixed. Just what iregai zvikurirane tichazviona pakukohwa kureva kuti vamwe vanhu vari kukudzorerai kumashure. They are not diligent to present themselves to be approved to God. They are diligent for the devil. Before you do anything in church, if you hear information defiling a brethren, before you accept it, know that there are two speakers. The speaker from the kingdom and the speaker from the devil. So many souls has died. Can I repeat this? Muklasi mune munhu mumwe chete akakosha. Anonzi teacher, ndiye anopa weki, ndiye anomaka. Ukauya kuchechi uchitsvaga mana vamwe vana, kune mumwe munhu kuti anoita macorrection ka5. Unogona ngoshotavara nemunhu ari kuita correction number 4. Iwe woti ndakanganiswa nemukristu, uchikanganwa kuti imo muno matakagara munomu. Remember kuti kwakaiswa vaprofita nevaprofita vakauya panyika yevapenyu, hapana akarwa nawo. But pakazosimuka vana Pauro nana Jesu vakanga vakatakura vhangeri rezvokwadi vakarwiswa. Kureva kuti vamwe vanhu vamunofunga kuti vana Mwari nekuti hapana
ari kurwa navo, havana ari kurwa navo nekuti mavari hamuna chinhu. Can I repeat this? Unonzwa izvozvi ndaitaura neumwe munhu ndikati our own Magaya anonzi ane madhimoni, TB Joshua ane madhimoni, Makandiwa ane madhimoni, all Nigerian pastors dzine madhimoni. Handei kuna TD Jakes akabva kuAmerica ana Mwari. Kureva kuti anything African, can I repeat this? Anything African, it's condemned before it even started. Vanhu vari kuda kumanikidzira mainline churches akatangwa nevarungu kuti zvinzi Mwari akauya nevarungu uye anooperator muvarungu. That's why yatiri kutonamata yakuruga ino iri kuramba ichikura. Inonzi chechi yakuruga, haina kunzi chechi yachihera. Ikangonzi chechi yaSamaita yatoo nemadhimoni. Kureva kuti chiri kunetsa nyika inyaya yekuti we don't believe in our own. Point number 1. Point number 2, we believe in negativity more than positive things. Nainamata nomwe mueodha ari kubva kune imwe cheche kuzayoja zvikanzi baba ndiri kukufollowai pa online. Ndikati maita basa munhu waMwari. Zvikanzi makasiyana napasta wangu, havana kana Mwari mavari. Ndikati uyu munhu akapinda muchechi mangu ipoison, akaipa kudarika mumwe munhu wese. Ukaona munhu ari kutora munhu waMwari, ndikati vaita sei? Do you know kuti the devil comes to do 3 things: to kill, to destroy, and to discourage. Once you become so negative, be sure kuti unenge wakukwana kuti be diligent and to present yourself approved to the Satan. Kana wanyanya kuzara negativity, kuti chese chataurwa muchechi chinosvika pachinoremera moyo wako. Kune mumwe munhu atoti toda umupire akabva kuDubai. Ati kuDubai ndo kune mari. Moyo wake hauna chakanaka, unoremerwa nezvakanaka. Be approved. Vakomana nevasikana patiri kuuya kuchechi, be an approved worker. Love to serve the Lord in season and season. Ndiri kumbofunga kuti dai kwaive nenguva yaNehemia yekuti aifanira kuvaka akabata mfumo, kwaivakwa ere? Nemanamatira atiri kuita mazuva anaya kungotaurwa chinhu chidiki diki, unotsamwa, kuramwa, chikafu, kukanda, matandrams, kupopota. Can I tell you this? Anyone ane substance yaMwari ane nguva yaacharwiswa, nekuti the devil is picking potential. Ukatarisa vese vanotamba any sporting, hakuna munhu anomakwa asina zvaari kuita. Kana uri pasabhu haupiwi red card, haupiwi yellow card, haukuvari, haudoni. Vanopiwa mared card vanhu vari kutotraya kudefenda team oita mistake. Saka ukaona munhu ari kuparidza Mwari akanganisa, at least anga achitoita something. Ngatitombo appreciate kuti kuzokanganisa anga achiita something, nekuti asina zvaari kuita akanganisa. Can I repeat this? Unoona kuti chechi noti vanhu vacho havagoni, vanhu vacho havagoni. Iwe kana president wechipisi kugona, tinokudza Mwari kuti at least vatombomukira vakauya kuchechi, at least vatomboisa effort vakauya kupractice. Do you know kuti pamwe pacho I have seen kuti one group rinoatakwa pachechi is praise team, but people forget kuti these people pamunouya 4 Sundays, iwo they come 8 Sundays. Murikuzaendera, iwo they come how many times? 8. Imi munouya kangani? Ka 4. Iwo vanouya kangani? Ka 8. Imi munosvika kuno ku 7 o'clock, 7:30 vanenge vazara panapa. Imi mune muri pakati kubika porridge. Azouyai pano pamuti nhasi vanga vakatonhora. Ko imi munopisa, muri kupi hama yangu? Kupisa kwenyu kuripi? Kana kukapisa kwaka at least atomboita effort. Yes, aita mistake, song yapractice yaramba kubuda. Zvichida waita attack, voice rakanganisika, but she is doing something. When there is effort, Mwari vanotarisa moyo, avatarisi kutsetseka kwezvi, vanotarisa shungu dziri pamoyo, dziri kuti ndina Mwari wandinofanira kunorumbidza.
Ndichiri nemunhu manisikana. Be an approved worker. Inobva yazoti a worker who does not need to be ashamed. Chiri kukuvadza vatendi kunamata kusina mabasa. Whenever you go to church, find something to do. You can never be a complete Christian without doing anything. Kutenda kwemunhu asina zvaari kuita. Do you know that the kingdom of God need practitioners? Need people who are going to do something. Find something to do for the Lord. It's not being smart to come and hear. It's not being smart to come and listen. Hakuna corona inopiwa vanhu vanogara mumabhenji. Corona inopiwa vanhu vari kushanda. Only wages to the workers. Don't repent to be a Christian and retire the same day you repent. Unoziva vanhu mapenjenia. Munhu akazorora asi anonotambira, but mari yapenjenia is so small. Makambozviona here? Hakuna penjenia anotambira full salary. It's a certain percentage. Chiri kukuvadza church mazuva ano, we have so many commentators, we have so many spectators as compared to workers. Unoona kuti pamwe pacho hatisi kuwana vanhu. Do you know kuti pandati namata Mwari nemoyo wako wese, namata Mwari nezvese zviri mauri, namata Mwari with your strength, it's so hard for people to give to the kingdom of God. It's so hard for people to sacrifice for the kingdom. I need to tell you this. Inini hangu, I'm married. Ndiri baba vevana vatatu. But kuti ndinzi baba, chitaito ichi achina umira mushe. Chine ma1. Why ndiri kuti chitaito ichi achina umira mushe? Even vana mai chaiwo. Chitaito chekuti maika achina kumira mushe. Because mwana akamuka achichema unomuka. Akada porridge unomupa. Muri kuzana ndozara. Chandiri kuedza kutsanangura ndechekuti a title does not come kana isina aizi title kana isina mabasa ari behind it. Title yekuti baba unoziva kuti pane chimwe chistatement chano unonyatsoona kuti maimufundisi vanogona kudzokorora kuti muri kuziva here kuti chakati hachisati chaitwa. Ivo vakatarisa bank balance vachinyatsoziva kuti pakati pedu tiri 2 hakuna ane mari, but vari kuti iwe ndiwo wakanzi baba. Unodzokorererwa katatu kuti muri kuzviziva here. Eya handisati ndakanganwa. Muchaziva here nyaya. I'm trying, but it's your responsibility. Muri kuziva. Even mwana vangani venyu varoreisa vanhu makaona kuti pamba chano mukachichema hauzi kuti ari kudei, hauzi kuti ndomubata sei, hauzi kuti ndomudii, but haugoni kuti ndakumbomusiya pasi ndichamuona mangwana. Why? It's a responsibility. Une title yekuti parent, saka you need to do even if there's nothing that is working. Kune vanhu vakatakura title yekuti Christian, vakasiya pakati diligent, vakasiya panoti present yourself to be approved. Not only to present, to be approved. Munoziva kuti chinhu chiri kuuraya machurches. So why churches? Unoziva kuti 90% of my church anopindira maservices avo maclassroom. Anopindira maclassrooms avo muzvikoro. Vamwe vanotopindira pasi pebhawa. Why? Church haisati yaziva kuti kana ndanzi muKristu, it means my money, it means my effort. Ipapo pandati mani unoona munhu wese achitarisa pasi. It means my money, it means me, it means everything in me. It means, that's what means a Christian. A Christian, it's not a title, but it's a working. Ukanzi muKristu. Munoziva madaidzirwa anoita vanhu muupenyu. Ndikati kapenda, munofungei? Ndikangoti kapenda, vanhu vazhinji vanoona mapuranga. Ndikati bricklayer, vanhu vanoona zvidhina. NemuKristu pari kunzi Christian, vanhu vari kuonei. I want to repeat this. Pari kunzi Christ like, vanhu vari kuonei. Because panapa tikati isusu professor Nyabaza, people associate maprofessor nemabhegi akatsemuka so. Chibhegi, munhu anoti professor anofanira kungofamba nechibhegi so kuratidza kuti ane mabhuku. Ndo unhu watakajaira iwowo. Unoziva kuti doctor kunyange asiri kubasa anenge angoisa chinhu chiya chekutesta chest. Makachiona chiro chingori mumzo. Vanhu vanoita zveaccounts havabvisi magirazi. Even vasina chavari kuita. Vakaassociata
themselves kuti kana tapfeka magirazi tabereka bhegi relaptop taaccountant. Izvozvi ndikati maaccountant simukai munoona kuti vese vane magirazi. Katori katsika keindastiri yeko. Katori katsika keindastiri nevakristu tinofanira kunoza kuti munhu akanzi anoenda kuchechi ka. People must have some sort of being kuona kuti your life. Unoza kuti chinhu wani chinondirwadza kudarika zvimwe zvinhu zvese. Everyone wants to be called a Christian, but they don't want to do Christianity. Coming to church is not being Christianity. Do you know there is no pure love minus money? Vakadzi vese vainyepera varume kuti ndinokuda handina basa nemari yavo vakafa kare kare. Vese vamuri kuona vanonzi vana maininga havanoda mari ende vanoida vachirevesa ikasauya kumba. I am telling you kuti rugare rushoma. Mukadzi wese anoti anodiwa kumba kupiwa mari. Kana vapaine hwana anoti inini ndini ndega handisikwani pari kutaurwa namufundisi. Iye haana kubva kuna Mwari, akabva kuna mai wake, because vakabva kuna Mwari vanotarisira bhajeti kuti kana mwedzi wapera mari yedu yegrosari ndeiyi, mari yedu yemba ndeiyi, mari yedu yechakati ndeiyi. Ndakati kuno umwe munhu namatira murume wako kukembe ndikati baba ndinokutendai murume wangu ngaaite mari auye nayo kumba. Ndikanoti apa pane problem apa, because vamwe vaingoti tinokutendai nemari iri kuuya kumba, iye ari kuti ngaiuye kumba kuroti pane kwairi kuenda. People associate fatherhood with provision. Muri kunzandendera pane zvinhu tu zvandakaona pavana. Mwana kana asati asa 10 years pane zvinhu tu zvanofunga. Chekutanga ndechoti baba wake vanorowa munhu wese. Vangano wenyu vakambozviona izvozvo. Kana mwana asati akura kusvika pa10 years anongofunga kuti munhu wese anorohwa nadhedhi. Why? Anotora baba vake as a source of power. Chechipiri, vana vese vanofunga kuti dhedhi vane mari. Haugoni kumutsanangurira akakunzwisisa kuti hauna mari. Ndosaka muchizoona vana mai vachiti vana baba vanospoila vana, vakabuda nevana vanovatengera zvinhu, vari kuzadzisa kutenda kuri mumwana. Nekuti kana uri baba, vana vanongotenda kuti ndikabuda nadhedhi ndinodya. Handizivi hangu pamwe ndini ndega ndine vana vakadaro vakasiyana nevamwe, but vana baba ndiitirei amen. Zvinoita here sababa kubuda nemwana orega kutenga? Unofira kakureruka so kuti ubaba uwepo unofanira kuvati akatora chitoyotitora. Iwe chinyatsoziva kuti apa ndakuvara, but uri kuzadzisa ubaba. Ukaona vana vachichema stereki mushopu achiedza kutora chinhu, ana mai baba vanonyara kuti ndionekwe nevanhu vese vari mushopu achichemera omutitora. Saka pamwe paya pamunoti vana baba vanojaidza vana, havajaidze vana, vari kuita zvinhu zvakavakirwa mavari. Saka mukristu, kana waamukristu chaiye, unofanira kuva nebhedheni nebasa raMwari. Because you love the Lord, you must have a burden. Ukatarisa vanhu vanoropafadzwa, ndanga ndichitarisa vanhu pano pachechi, kune vanhu vandinofonera ndomutuma, koita vamwe vanhu vandisingagoni kutuma. Even ndikaomerwa sei, ndakazoona vamwe vakaisa pastatus zvikanzi mai vangu vakandidzidzisa kuti kunyange ukaita nyota zvakadii kune vasingakumbirwe mvura. Even mapenzi chaiwo, even rikapenga zvinenge kana rikabvisa hembe, asi kana raakusvika kustate house rinomboita soba kwemaminutes mashoma, richingodarika rotanga zvekudi kupenga, asi parinongopfuura nepo rinoita soba. Iyoyo 30 minutes idzodzo rinoita soba. Even wezvimwe dhudhudhu kana vanoridza radio, kana vaakupesana nekuzimbabwe kumusha kwedu brigade inonzi motorcade, hakuna anoridza radio. Makambozviona rezvo? Munangati dhu akangonzwa chati wii, anobvadzikisa volume yake. Haudzwi, hautaurirwi, hauna anotaura newe, unongorijusa wega womira pasaidi wobva wadzikama. Unonge wakadai so. Why? Pane zvinhu zvinoassociatwa nevanhu. Pandiri kutaura mangwana masikati ano ndikuti pane vanhu vanofanira kuva ma-approved workers. Learn to be approved. Chinhu wani chandakadzidza, if you do something, do it. If you don't want to do it, don't do it. And mapastors tiri kuremerwa
nekutaurira vanhu chokwadi. I want to repeat this. Kuuya kuchechi usingabvisi chegumi, even ndikadaidzira blessing inenge iyi, forget and smile. Mutemo wekudriving uri simple. Kana mota ichifamba iri mugear number 1, pinda mugear number 1. Ukasapinda haribudi. Because Mwari, Bible rovarati, to more who is given, more is expected. Chauraya Christianity chinhu 1. Tine zvinhu zvatakanokompromise kuti zvifite unhu wedu. Pastors don't want to tell people the truth. Why? They want to be popular. They want to be popular. Kuudza munhu chaiko kuti wakapfeka miniskirt iyanyanya, vana vadi. Kuudza munhu kuti aya mafambiro aya aaiti, vana vadi. Vana baba nana mai, up, pari kuti be diligent to present yourself approved to God. Pane chekuita ne blessing. Pane chekuitwa nekuzadziswa kwegore rashe. Pane chekuita neramangwana revana vako. Pane chekuita nekuzuva rako rekufa, kuti unoenda here kudenga kana kuti hauendi. Ende kudenga hakusi kuzopiwa merit yevanotenda chete. Nevamwe vafundisi vachatadza kuenda kudenga. Why? Vakanyepera vanhu. Havana kuudza vanhu chokwadi. Vaida kuti vanhu vafare. Chinonzi kuuya kuchechi. I know hangu kuti people love praise team, people love to dance, people love to connect. But I want to tell people and ask you this question. Do you believe? If you believe, what do you do to show your faith? What is it that we are doing? We need to be approved. I've got always, ndichiri mutende mudiki, ndakadzidziswa nasekuru mukanga kuchengeta chinhu chainzi faith register. Chinhu chatinoti faith register, kutora notebook, ndobva ndati pane zvinonzi naMwari ndiite. Ndezvipi zvandiri kugona, ndezvipi zvandisi kugona. Zvandisi kugona zvacho ndiri kuitei kuti ndizvigone. Can I repeat this? Pane zvandinotarisirwa kuita to be an approved to God. What is it that I'm doing? Do you know that people don't take a call register? Nditori nevanhu vane makuhwa vasingazivi kuti vane makuhwa. Why? They have never done a register to assess their Christianity, to assess their faith. Pari kunzi naMwari, be an approved worker. Chi chaunoita mukingdom, can you write down kuti inini pagore rino kana patasvika kubva January kusvika September, I've done 1, 2, 3, 4. Do you do that? Kana kuti ngoya akauya toenda. Akuna, I do a little bit of business. You will never run a business when you cannot assess kuti what have I done. Mutemo wekuita mari uri simple. Ndewekuti what did I do? What am I invoicing? You invoice what you have done. In other words, an invoice represents what you have done on the ground. Mukunamata kwedu sevatendi, patiri maworkers ekutenda, ndaakudzoka kwauri mudikani. Do you have a register where you say, kana Mwari vakuropafadza vanhu, ini ndiri kuropafadzwa nekuti ndakaita 1, 2, 3. Kana Mwari vakadzika vakati ndikuda kuropafadza vanhu, iwewe, because remember, Mwari vanoripira kubata kwemaoko edu. Are we taking diligence? Munoza pane vhangeri rinonakidza, bata bhazi rako, bata ndege yako, bata mota yako, unoroorwa gore rino, unochata gore rino, naJehovha tinoyambuka. But hold on, hand up, be a diligent, present yourself approved to God. Do we have something that you can point to? And sikuramba kuti unoti mfundisi handisati ndakura, I've got weaknesses, I accept. Hatichimboendai pama-strength ako. Ndezvipi zvaunoita zvekuti iwe wega paunopinda muprayer room, unopinda uchinamata, uchiti kana Mwari makurangarira vanhu, ini ndirangarireiwo. Uri kurangarirwa kuti waitei. Ndine vanhu here vandokutaura navo. Iyo zvichi mukatarisa kuti we have so many people vari kucriticize tithing.
We have so many people vari criticize pastors. We have so many people vari criticize single people. Anongouya kuchechi kungoona kuti single people akapfekei. Chet. Target yake masingle, and anenge akatobva kukingdom of the devil to make sure that there is no single person who will find peace in church. Akangovamirira akataura, mavaona here kungomiraona baba achivakwazisa, maona makwazisira vanoita vanhu, anobva abata murume munhu kuti mba, and that person munofungidzira kuti ari kunamata, ari kuitira kingdom of God favor, but muchikanganwa kuti pari kuappruvwa vanhu mukingdom of God, kune vamwewo vari kuappruvwa kukingdom of the devil. Kuno mumwe munhu anongomirira maasha chete, pese pari ari kungojadagura maasharing, haadi kuenda kuasharing kunoimprove the team, ada kungova makaregister. Murikuzaenda umwe munhu anongomirira kuataka mapastors, amari asaka ndekuFM here, ndekuzayoja here, ko yake kuataka mapastors. Kune vane ko yekuataka machurch board, kune vane ko yekuataka mapastors, kune vane ko yekuataka mapraise team, kune vane ko yekuataka maleaders, kune vane ko yekuataka madzimai ane nhumbu chayo. Pese paangona munhu ane nhumbu, maona here mapfekero vakaita. There is, in as much pakati pedu takasimudzirwa vanhu vane burden yekuchengeta vafundisi, takasimudzirwawo vamwe vane burden yekuvakita cast down. In as much tiine vanhu vanoda nherera, asi kune vamwe vatori nemweya wekuitira nherera utsinye. Kana uchida kuva mukristu ari feasible, ane substance, don't pray without assessing your moves. Always have a habit of writing what you are doing. Don't do things without a notebook. Write what you are doing. Ndaitaura nomwe mushumiri nesuro achindibvunza kuti ndakatumirwa picture yemwana. Saka ndakatumirwa picture yemwana. Pandakatumirwa picture yemwana pandavhara mazisho. Akandibvunza kuti muri kuitei, ndikati ndiri kuropafadza mwana uyu. Zvikanzi pafoni ndikati yes, mutemo wangu kuti mwana achiberekwa anotumirwa foto kwandiri. Ndisati ndaendako ndotaura izwi because ndogona kunonoka. Zvikanzi saka munoziva madzimai ese ane nhumbu, ndikati yes. Zvikanzi vanoita sei, ndikati vanoregister. Zvikanzi so munewanipi nguva yekuregister, ndikati but I'm a pastor, I need to record what I'm doing. I need to write down what I'm doing. I need to have a diary of what I'm doing. I need to know kuti akaenda kuZimbabwe ndiani, asina kuya kuchechi ndiani, ane pamuviri ndiani, ari kurwarirwa ndiani, ane rendi ndiani, asina kudya ndiani. Kuti kana ndakuzopedza mwedzi ndichitenda Mwari kuti mandigonera pabasa, ndinonyora pasi. Pane zuva randichachembera, muri kuona kuti musoro wakuchena. Ndoda kuti pandinonosvika 70 ndakuti handichadi kuva neassembly, ndigonyora pasi kuti under me so many babies were born. Under me, so many people passed on, I buried them. Under me, so many marriages happened. I need to have a record of what I'm doing. I must just not work like a blind man or a mad person without a record of what I am doing. Kana ndakuenda pamberi paMwari, ndosaka ndichikuudza kuti chengetai mareceipts echegumi. Kana ndakuenda pamberi paMwari, ndichinamatira mafinances, ndinotora bhuku remareceipts angu, ndopfugama ndoti Mwari honai zvandaita izvi, ndirangarirei. Pakunamata kwedu unozoti vanhu vazhinji vanonyora pasi zvimwe zvinhu zvese, havanyori pasi even minamato chaiyo. Pray with a record. Know what you are praying for. Write down what you are praying for. Ukabvisa seed, don't pay a seed without attaching it to a prayer request. You must be able to recall kuti gore rakati ndakaisa seed yakati, ndazowana chibereko chakati. Have a record of what you are doing. Don't pray like a mad person. Kunamata prayer kunge benzi uchingokandira mapepo. Pray with a sober mind. Write down what you are praying for. Have a clue of what you want. Gorera nakasangana navamuti navamasuka. First thing that I told them was we want a big church. I told them, vana baba ndikatadza kutenga church in the 5 to 6 years I will leave. I told them, kana pasina chiri kuitika, I need to move. Unozoti vamwe vanhu vari muno apana that diligence to present yourself, apana that diligent to work. We come to church because we are supposed to go to church. Don't go to church as a habit. Don't pray as a habit. Pray as an organized person. I want to teach you something. Even pamunoendesa mari dzeku mission house, don't pay it like munhu ari kutenga masweets.
You must have a record kuti gore rino ndakaendesa mari kumission house, gore rino ndakapa mufundisi mari, gore rino ndakabvisa chegumi chemari, gore rino ndakaenda kuchechi maservices mangani, kana ndakarovha kuchechi ndakaroverei. Have a record of your prayer life. Be an approved worker and organized. Munhu aindibvunza kuti mufundisi, what is your strength? Ndikati, and inini I don't generally play music. I sing kunoko kuchechi. I'm not a music person. When I am alone, that's when I do my meditation. I even meditate kufunga out, okay, ningi ndakatanga unamata naye 2016. Ari papi. Am I relevant kwa ari kana kuti handisi? If I'm not relevant, what do I do to become relevant? I don't pray chibububu. Izvezvizvi ndine vanhu vandikunyatsoziva kuti ningi anoda kuchinja mota, ningi anoda kuchinja imba, ningi anoda kuchinja. But pamwe pacho vamwe vacho you go out of my scope because you are not doing anything. People that I normally work on, you have shown commitment. Show the commitment, then the men of God will say, vamwe ndinonovatsvaga kumabench, but kune vamwe vanhu vari kutiremera pakushumira. Why? They don't want to be get approved. Don't do chinhu chaunoita half. You either do it or don't do it. That's a principle. Inini, I have this thing. Chiri kutofa chichikumanje. Inini chikura, it's either I like you or I don't. I don't stay in between. And vanhu zhinji vanhu vanoshanda neni, don't think kuti ndichazokusiya uchiita zvandisingadi nekuti ndiri mufundisi. I'll come straight and tell you this is nonsense. Ndakazvidzidzisa kuti I don't want to pretend. I don't want to live a life of being B when I'm A. If we are in love, we are. If we are not, we are not. It's not in between. Pakuna Bible not you let your yes be a yes and your no be a no. Don't be a lukewarm Christian. Seek approval of God. Pamuru kunonamata, seek approval of God. Many people do you know why church is being criticized? It's criticized in two elements. Most things that people make, people are making a loud noise about tithe. And the majority of our children, they are not tithing. Why? If you do not tithe, you lose power. I am telling this from experience. I've got pastors, me, myself, colleague pastors, why? If you don't believe in money, you don't receive the money. If you believe in money and you don't bring it to church, can I repeat this to you? You are walking, but vazhinji venyu muchakangirwa maputi wakufa. Why? You did not lay a good foundation. Tithe must not be a burden to you. If you are a Christian, it should not be a burden. If you want to question it, then review your Christianity. Things like kuchengetwa kwemudzimai, ndine vamwe varume vari muno vakuti they are not supposed to be called men. Ashandiri mhuri, anozvishandira. Ipapa handina hama amen, asiri kani popatsikirira. Kune varume vasingashandiri mhuri, vanozvishandira. Nevakadzi vari mudzimba vasingadeserve varume. Any woman that is married and not submissive, we need to transfer that man to the proper wife. Any man who works and his money does not save the family. Ukangoona uchitambira 10,000, 6 iri yako, 4 iri yemhuri, you are not a husband according to the word of God. You are a misplacement. Why? Bible rovarati uchava musoro wemba muprovide kumuri. But izvi ndikazvitaura every day vanhu vanobuda chechi vanhu vanoti mufundisi varasika. But I am telling you the truth. Ubaba hwako hunoda kuzonoappruvwa up. Be diligent. Hapana. Mwari vatibatsire. Iservice yanhasi chete next week nechitaura ramunofarira naJehovha tinokunda hondo nenyasha tese tinoenda kudenga. But pandinokuudza kuti tese tinoenda kudenga ndoda kuva honest with you ndichikunyepera. Ukaona ndakamira pana chete munhu wese kana Jesu auya tiri kupinda mudenga ndiri kukukurudzira but ndiri kunyepa
because hakuna anopinda asingakwalifai kupinda. Denga harichinji hunhu nekuda kwekuti Pastor Jiriji vadaidzira. Panotiendesa kudenga ndeapo. Be diligent to present yourself approved work. To present, pandiri kuti present, my resources edu, they must reflect God. Our lifestyle must reflect God. The way we speak, I think ndakambotaura nyaya language. MaKristu regai kutaura zvinonyadzisira. Point number 1. MaKristu never ever develop a habit of pulling down people. Hakuna munhu anonamata Mwari achiappruvwa naMwari wekuti pese pavavhura muromo you are saying negative. Pana mai Shakata vakarebesa, pana mai Moyo vapfupi, pana umwe ane magirazi, pane mumwe achinji. Learn to speak well about people. Learn to say good about people. If you don't have anything to say, shut up your mouth. Hakuna munhu anoappruvwa naMwari asingadi vanhu. Why? Mwari vanoda munhu. Can I repeat this? Hakuna mhuka inodiwa naMwari kudarika munhu. So the moment you start to pull people down, then you are out of the scope of God. You can never be an approved. Ini ndinototenda kuti even tikasangana nechifewe tine zvakanaka zvekureva pachifewe. Why? Iye Jesu akatombodya nazvo. Plus church is a healing place. Munhu wese anouya achikurira muno. Can I repeat this? Iwewe, it's not your job description to comment. My leaders don't say nekuti ndakanzi ndiri kukura kana wangogara pabhenji ritipe otitiriwo zvisvino. Asi ndoda kudzokorora ndichiti pazuva ranhasi, I just want the church to self-reflect. Pamuri kuenda kumba tati chitsanya takatarisira munana tichipinda mudreamland, but vamwe venyu hamusi kupinda mudreamland, because ukapinda mudreamland muri yatambudzika, ukapinda mudreamland vanhu vaona moto. Patiri kuitirwa munana gore rino, ndiri kunamatira mamiracles, ndiri kunamatira the grace to raise people, but ndafunga kuti is it true kuti tinosimudzwa tisina kudzokera? Are we going to be raised? I want everyone to be diligent. Write down what you do. Go and write down, what good am I doing for the kingdom? What wrong am I doing for the kingdom? Where do I need to improve? Pandiri kupinda mudreamland, in what ways am I going to benefit? Do you know kuti writing down gives you a task? Isusu pataka trainer kana kuti patai trainer ma project managers, tinoshanda nechinhu chinonzi program of works. Program of works inoshanda nechinhu chinonzi Gantt chart. A Gantt chart, it's a broken detail inotaura kuti day by day what do you do. In project management atitaurirani kuti tiri kuisa mawindo, muri kuitei tiri kuisa mawindo. Unondipa program of works inondiudza kuti uri kuisa mawindo mangani, what size, when, how many days. Kunamata kukashaya order. Iyo zvindine munhu akabvira last month achiti ndichaita. Put my targets pakunamata kwako. Be active pakunamata pako. What do you want to achieve? By when? Mari dzamunounza kuchurch, don't do this. It's not right. Can I repeat this? Don't do this. It's not right. You are not giving to a dog. You are giving to a great God. Mari yacho uri kunzwa vaitswanya, saka uri kudzikamirei. Why are you walking like uri kutsika Jesu wacho? Uya nemari yako zviri fair. Anditi ndo yaunowana. Ngouya naye yakadai. Iri straight. Osvikoisa chi? Offering yako. I am repeating this. I want us to go to the dreamland. I want miracles. But I have seen, pandaina mata maneru, mweya mtsvena inditi, my message andaparidza neya approved worker, yakasiyana nemanotes andainyora manero. But ndine burden pamoyo yevamwe vanhu vasiri kutrusta Mwari. People don't trust God in their strength. Can I repeat this? Your strength is your all. Give your strength to the Lord. I don't know how, if definition of giving, chinhu wani chandichida kubatsirwa nevanondibatsira kuti munhu anobvisa tithe murombo iyi. Inini haipei tithe faithfully.
Ask Vamutwase administrator. I pay tithe not only on the allowance that I have. All the money that I have, I pay tithe. I pay offering, but I transfer my offering. I do diligence. Ndikagarisa ndo transfer yakawandisa. Kana ndisina ndo transfer. I do it. I want to assure somebody, akuna munhu anobvisa tithe murombo. If you think kuti kubvisa 4,000 will make you poor, I can give you reference. Baba Mtwase kwa anobvisa tithe. Mama Suka anobvisa tithe. Maniri anobvisa tithe. Benji rese anobvisa tithe. But come to our house and tell us where you see poverty. Dzimwe mota tiri kutochika kudzitenga kuti munobuda chechi. Otherwise ropafadzo yacho iripo. Munozoti vanhu vaya vatanga vakudya mari yedu. You will never get poor because you've been faithful. It's only that you have not learned to trust him. Trust him, it will work. I need to repeat this. Maria Murkujga tithe does not change anything in your life. I've been paying tithe since I was 18. Kumuri kwedu ndine my brothers asati ambobvisa kana tithe kana one day. But anotokumbira ini. The secret yamwari is simple. Iwe wadya 100%, umwe munhu adya 90%, but anenge aine pfuma kudarika iwe wadya chi 100%. Mari yetithe kungozvitsvagira kutukwa haidi kudyiwa. Kuchengeta vanhu, muromo wako udzidzise kusataura zvakaipa pamusoro pemhuka inonzi munhu. Kana mona mata manheru nditerere, iti muromo wangu rega kutaura zvakaipa pamusoro pevanhu. Dzidza kusataura zvakaipa pamusoro pevanhu. Mwari chinhu wani sei ndichikurambidza kutaura zviri negative pamusoro pevanhu. Unogona kutaura pamusoro peakaropafadzwa because ane blessing ana. If you fight the blessed, you are fighting God. Can I repeat this? If you fight the blessed, you are fighting God. Saka pamwe pacho unowina here ukarwa naMwari. So don't. Can I repeat this? Don't. Don't speak bad about people. I want to repeat this. Uka master this thing, tinokurumidza kuenda kudenga, tinoropafadzwa. Usataura zvakaipa pamusoro pemunhu. Izvozvi unoziva kuti munhu asingatauri zvakaipa pamusoro pemunhu, nyaya hadziwandi. If you are not gossiping, your stories are not too long. Nekuti nyaya yekunyeba inoreba kupinda nyaya yechokwadi. Apa pabatsirwa. Makamboona kuti munhu anonyepa ataura stereki. Takaenda kuZimbabwe, maiwe atotanga. And anenge ari mu-negative drive. Inini, I'm one of the people wekuti if you hear me even talking about the president of Zimbabwe, I say positive things. Vanhu vari muno vandakaudza zviri positive about the president vakawanda kuti people are saying this, but I'm seeing this. Why? I'm teaching myself to appreciate what other people are doing that I cannot do. It doesn't help me to continue to speak negative about people. Learn to speak positive. Vamakanda is not pastor. Pastor is not Vamakanda. Vamakanda vane zvavanogona, pastor vane zvavanogona. Kana totaura zvavamakanda ngataure zviri positive. Kana totaura zvamufundisi ngataure zviri positive. Tisiyane nezvichi negative. Mwari vedu ngari vachikudzwa. Patiri kuzonoti a worker who does not be ashamed. Chinhu chinobvisira vanhu kunyadziswa relationship. Can I repeat this? What makes you not to be ashamed? It's a relationship. The better the relationship, the less chances of you being ashamed. Can I exemplify my statement? I loved my mother. Do you remember me saying anything bad about her? Have you ever me saying anything bad about me? About my mother? But pane mazuva ataitoroho just kuti mama wandikira mahara. But nekuda kwerudo runosepasa, the love, I've never said negative about her. And the evil, even kwavari, she never said anything bad about me. It does not mean kuti pandakakura I did not make mistakes. But because of love, she was always covering. If you have a good relationship with the Lord,
you will never be ashamed. Even if ukaita mistake, pane nyasha dzinofukidzira. Kana maane ukama, pane nyasha dzinofukidzira. If you don't want to be ashamed, you have a good relationship. Just like izvozvizvi ndina Professor Nyabadza, he is my secretary at church. Andigoni kutaura zvakaipa pamusoro pavo. Ndozoti secretary wedu anhasi ngawe atipe zviziviso. Vanoti but mudharaunda ndianga achimbotaura kuti haana musoro, saka munasina musoro anopa zviziviso here. Why? The stronger the relationship, the less chances of being ashamed. Pauri kuita a worker who does not need to be ashamed. Have that appetite yekusashandisa basa raMwari, yekusashatisa basa raMwari. The more you love the Lord, yataverengesa kuna Deuteronomy, the less chances yekunyadziswa. Kana waakuda Mwari vane tsika yekuprotecta his own. God protect his beloved ones to the extent that even in the unotoona kuti Mwari vakanga vaudza Moses kuti iwewe nongedza akarova dombo. But Mwari havana kuda kuti aome ipapo. Why? Vaisakwanisa kunyadzisa munhu wavakadano. Can I repeat this? Aaron akapfeka ephod, anosara oumba chimhuru. Mwari voenda kupi? Moses voenda kugomo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Miriam akaita maperembudzi naAaron, Moses akanamata. But Aaron akabvanza auchabvisa ephod. Zuva raunoibvisa ndozuva raunofa. Why? Mwari vaisagona kunyadzisa Aaron akapfeka chizoro. Can I repeat this? Vaisagona kunyadzisa Aaron akapfeka chizoro. Kune vamwe vanhu vekuti kuti nyaya dzako dzinake, imboita ukama hwakanaka naMwari. Be an approved to God. Weaknesses, they become less. The more you trust in the Lord, the less you are ashamed. Ndakanzi ndinotaurira vanhu vanoenda kumabasa kuti kana uchida kuti Mwari vakuitire zvakanaka, ita basa raMwari nekurevesa. Even ukaita weakness kubasa, inokavhirizwa. Makanzwa Wamasuka vachiti he does a lot, because now Wamasuka we speak, Wamasuka vamuti Vanyabadza we speak almost every day. My mfundisi knows kuti phone yangu ikaringa, it's one of them kunyanya Wamasuka. Why? We speak every day. Even vari muoffice ndikafona, as long as vasiri meeting tinoadressa nyaya dzekuchechi. But vachazopa testimony yavo ega. But varume vandiri kushanda navo, pandiri kukwira, handisi kukwira ndega, tiri kukwira tese kureso, tichifamba tese kureso, tichikwira. Why? Ukaitira Mwari zvakanaka, wazvigonera, hauna kugonera Mwari. Can I encourage people? Pauri kubuda munomu, imbonobata payslip yako. That's your strength. What is it that is there for the Lord? Pauri kubuda munomu, take your children and say, pavana vangu, what is it that is of the Lord? Vamwe munodzi motikari, pari kunzi unzai vana ku Sunday school, audi unenge uchiona TV. You just don't want the hustle yekuvaunza nekuvadzosa. What is it that is in your children for God? Vana vako vari kuitirei Mwari? Handei pagrosari renyu mumbonotaura kuti, do you know why mission house is being paid? Tiri kungoti patiri kudya isusu, kumba kunomiririrwa naMwari ngakunge kuchidyiwa so. Muri kunzwanderera? Saka pamuri kuremerwa nekuita zvinhu kumba kwaMwari, muri kuremedza kwenyu. Be an approved worker. Be approved of God. Desire to love the Lord with all your strength. Pfungwa dzako ngadzirumbidze Mwari. Pfuma yako ngairumbidze Mwari. Tsoka dzako ngadzirumbidze Mwari. Rega kuva neSunday yaunoswera kumba uchifanira kurumbidza Mwari. Commit to the Lord. Sacrifice for the word. Handisi kuti ndiri kumeka senzere. Vana vedu chaivo, pavari kukura, pavari kunoita ma-teenagers, are you asking them, what do you want to do for the Lord? What are you planning for the Lord? Teach them to walk in the way of the Lord. Because it's your strength,
Children, it's your strength. Teach them, encourage them to do items, encourage them to read the Bible, encourage them to study the Bible. Let your children honor the Lord. Pamurikuitisa vana homework, teach them also to read the Bible. Just one verse, just one scripture. Let your strength worship the Lord. Motikari dzenyu ngadzirumbidze Mwari. Dzimba dzenyu ngadzirumbidze Mwari. Rega kuomera nemba yako musi wecell group. Can I repeat this? Rega kuremedza vanhu nemba yako kucell group. Whatever you have, let it worship the Lord. Can I repeat this? Let us use all we have for the Lord. Let's minister to the Lord with diligence and sincerity. Pakushumirwa kweshoko raMwari. Ngati revesei. Kune vamwe varume okuti he doesn't even have one suit. Yekungouyawo nayo kuchechi. Pese pauri unongotenga majini akabvaruka. Wardrobe yako ngaimborumbidzawo Mwari. Tendera wardrobe yako kurumbidza Mwari. Zvandakaita izvi, it's standard for church. Do it for the Lord. You have capacity. If you don't want to do it for the Lord, uchazviitirani. Can I repeat this? I want to challenge vana baba. Tengai masutsu ekuya nawo kuchechi. Siyanisa church nemo. Uti kana ndakuenda pamberi paMwari, that's diligence. I've put effort. Unongonhonga sheti so. Unoenda kuchechi kunge munhu ari kuenda kudhibha. You don't value it. Hembe dzaunopfeka uchienda kumo ndodze kuchechi. Pamwe pachoka, it's a small thing. Just a small thing. T-shirt yekuchechi inokumakisa, but just to have one or two. Dzekumboti unhasi, I'm remembering my creator. Nopfeka t-shirt yangu yekuchechi. So that at least I know I've done something. Check, what are you doing for the Lord? Are you diligent enough for the Lord? This does not always apply to men. Even when I put effort by hembe dzekuchechi. Imbotenga costume. I want to be smart for the Lord. I want to be diligent for the Lord. Don't take prayer casual. Take prayer seriously. Ndichitanga kuya paruta poti, I encourage people, have an altar. Have a table, pamunoisawo Bible renyu, pamunoisawo manotsi ekuchechi, so that mumba mako mune mucherechedzo wekunamatwa kwezita raJehovha. I know hangu kuti vanhu vakaremerwa nevhangeri, but I want to insist. Dautombosimuka pamberi paMwari. I want you to pray. But I want to be diligent. I want to be diligent to present myself approved to God. I want you to think of your strength. Chii chaunogona chausikuitira Mwari. Chii chaunofana kuita chausikuitira Mwari. Ndepapi paunofana kumira pausiri kumira. Just go before the Lord and pray. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. I pray that I become diligent to be approved of you. Pandiri kushanda Mwari, pandiri kuparidza Mwari. Ubaba wangu kumpa, kurarama kwangu Mwari. Teach me to be approved of you. I pray that I become approved of you. In the mighty name of Jesus. Father, I worship you. I pray that as a church, we are approved by you. Tirege kuva church inoonekwa nevanhu kuti yakanaka isina kunaka pamberi penyu. As church board, we pray that we are approved by you. As leadership, we pray that we are approved by you. Father, that we may lead approved by you. Kurarama kwedu seutungamiriri, that we may be approved of you. Mweamuchene tigonerei vanotungamira madepartments ngavarege kuva vatungamiriri vevanhu, vave vatungamiriri venyu Mwari. Vanotungamirira Mwari ngavamire panzvimbo pandiri mufundisi Mwari, pamwaka wandiri kushumira, ndirege kuzikanwa nenyika semunhu wenyu Mwari. Ini mumaziso enyu ndisina kukwana. Approve me, make me a worker,
not to be ashamed. Teach my footsteps, and whatever I do, mhuri yangu ikushumirei, mudzimai wangu akushumirei, vana vangu vakushumirei, pfuma yangu ikushumirei, muviri wangu ukushumirei. Baba, ndiri kunamata zuva nezuva rinobuda ramunenge mandiropafadza naro Mwari, ndione chandinokuitirai. Ndirege kurarama ndiri kure nemi, ndirarame ndiri pedyo nemi. Ndidzidzisei kugara pedyo nemi Mwari, nekunzwisisa tsika dzekunamata. Muzita nemuropa raJesu. Father, we thank you. Amen.